Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Pakazita ndiani Mhiko? Nanzi Desmond Rimau. Desmond ani? Rimau. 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 Kumushandi kupi? Nyazura. Kwa Sharara. Kwa? Kwa Sharara. Sharara. Ndimambani ku? Ni Chief Makoni. Oh, Chief Makoni. Ah, ndo wazi astereki Chief yenyu. Mukanwa. Ah, the Chief wangu yes. I didn't. No, that's fine. Ndini mkoma ndinonzi Robert Tapfumani. Ndinoziva kuti mundina mudzi gora mwina ari mukoma toda kuti titange kubva pekutanga. Zvakatanga sei? Toziva kuti zvotanga sei kutamba. Handi pakutanga pekutanga pepapo. Zvakatanga sei? Zvakatanga nekushayiwa basa. Ndaiti ndiri kubasa. Nanango munhu aingogara akangodhakwa. Shamwari dzangu dzaimbozama kuti vandibatsira dzikazoona nemadhakirwo endakuita nebehavior. Dzimwe nguva kana nemakastoma anga asikachakwanisi kutanga kudhila neni. Maishanda mushopu? No, tiri kuita mechanics. Oh, okay, all right, okay. Tichitobika marabha emotikari, macontroller bushes, engine mounting. Yangu taita suspension. Okay. So ndo pakatanga dambudziko rangu. These guys, they were very helpful. Wakazama onipa waigona. So wazosvika patime yekuti wakata no, shaina ndichakwanisi kushanda newe. Ndopetakasiyana. Ipapo handisina pekugara because already ndanga ndatengesa zvinhu zvese zvindinazvo. Ndikati chaizvozvo ndinotidzoke picha namashure. Problem yangu yakatanga pendaishanda pane imwe kambani yaita zvemabhatri. So pendaishanda paya unogona zvezvinoita kana ukasanganawo nedzimwe shamwari. Dzotanga kudzidzisa zvimwe zvanga usikazivi. Ndakatangawo kumwa night club, ndichiedzerwa, ndichisvika kumba. Now I was happily married. Okay. Nemudzimai. Tinonewana two, a boy and a girl. So nekufamba kwetime, she gave up on me. Ndikagumzira ndakuondega because akambozamawo naye kumira neni. But patime yacho yakazosvika panguva yekuti akaona kuti no, izvi zvinenge zvisina future because zviri kuenda chaiko chaiko. Hapana. Saka patakasiyana ndo pazvakatozoita West Boss. Ndakanga ndakungoti chero zvezvaita ndikangowana mari kana kumadhiri enandaita kubasa ndotoenda kubawa ndangonodhakwa chienda kukambani kwendaishanda ukazogumzira wati no chitambozama wambotanga wachimbondisuspenda kana kwe 2 weeks wachifunga kuti pamwe maybe ndogona kudzoka mumwe munhu achinja but wakazoona kuti hapana zvezviri kuchinja wazogumzira wandisiya. Pendakadzinga kubasa ndopakazotoita West Boss ndopendakatanga kutengesa zvinhu zvese zvinandinazvo. Ndikagumzira ndambogara ndingangoti kumaoutskirts kumubulawayo nacho kubulawayo ndakambogara kunana Robert Chinyoka kwakaita kumarusevha. Time ndakagara iko ndopezva zvato West Boss ndopendakatanga kumwa tumakosoro tumadoro tudikidiko. Ipapo handidi kunyepera ndaingoti ndanda kuti kana even basa re$5 re$10 kana kuti even re$20 ndaigona kuitira kana ne$3 because ndanda ngoda ngoti chero zviripo nguva yacho ndobva ndonodhakwa. Ndikadhakwa ndopendaikwanisa kuti ndikwanise kurara kana kuti ndisina kudhakwa pashangu basically ndiri kunosvika panguva yekuti kana ndauda kuzama kunyengwe even ndikada kumanikidzirwa ndiende kundomba kourara. Ndasvika patime yekuti ndikatanga kufunga wana wangu, ndikatanga kungofunga zvendandiri. Ndikanazo zvinditaura kuti singati ngatiende kubawa. Ndovanangosimuka ndotobuda ndoenda kubawa. Ndikamwa 1 or 2 kana panozonobva kubawa distance yamabawa avharwa. Ndozobuda ndoenda kumba ndonorara. Saka yandango munhu angongораramira doro. Saka ndopi ndakazongotaura nemamwe masawira angu ndikati no, mana ndibatsirewo. So there was this guy ndiyakatanga kundibatsira aita zvemarabha. Akati no situation yako ndiri kuiona but since uzoshanda uya ndikudzidzise kubika marabha. Ndikatanga kutoshanda tese
akanzidzisa basa naiwo akagumisirawo kuti azonetawo neni because aingoona maitire ndaita acho kuti agara ngori munhu anoti ndikadhakwa ndatoona ngasi songa zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Ndi also gave up on me ndikagumisira ndasara ndandega. Kubva ipapo ndopinda akazotanga kunatska chakwanisa kubhadhara mari yerenti ndikambozamawo muhama but anoona situation yacho mamiriro yanga yaita ndandisati nokuti ukazama kusvika mumwe naumwe anonga aino zvake zvakatarisa zvemusha wake mukumusoro wangoti ni munhu mukuru akadai so ungagara nemurume mukuru akadai plus nebehavior ndanozotarisa kuti since uchidhakwa ungamubatsira sei unotangira papi wamwe pane waida but nezvendandiri nguva yacho waizotarisa kuti handingambomukwanisi kana akadai so ndopenda akazogumisira ndikazobatsirwa nomusawiro wangu aigara kumagweko angaro pastor but now he's based in South Africa. Tikambogarawo tese ndikazowana mudzimai wendinaye izvezvo wechitu naiwe izvezvo ari kubasa wanewo zvake zvaari kuita but inyaya due to masituation etiri maari izvezvo ndosaka takaseparata iye hatisokwanisa kuti tinge tiri tese pasituation yandiri maibose ezvisofa handisokwanisa kushanda so I can't even look after her while since inini wacho ndototadza kuti kuzvitarisawo pachangu ndega so yati zvese izvi ndo zvakazocontributa kune mamwe matambudziko endanawo panguva ino ndakazosvika patime yekuti takaseparate kweswa futi nenyaya yewawani aimbozamawo naye kuti no sadaro iwa munhu but akagumisirawo naye aneta akaona kuti hapana kwatiri kuenda but ndikazosvikawo patime ndakazogara naye pasi noona akandiudza akati ndokuda asi nyaya iripo unoona situation yekuti mairi yekuti unogara wakadhakwa but nesemunhu anga apindwa nedoro ndauti pasina kana chinji ndaikwanisa kuti ndiite ndisina kudhakwa but takazoti tasvika pakuti taseparate ndandisina pekugara situation now yatafu ndandangorarama nezvemapeace job mutown semunhu aingozikanwa mutown tendererawo ndowanawo zvima 2 cents but pekurara hapasisina ndakazosvika patime yao ndakagara kumupaki iri kunonzi kucentenary park mubulawayo ndokuti taimukirira makusensen mazuva ekutanga taimukirira makusensen ndokuti aenda tichimumbozama kumboita machindu anombosvika ndonogeza pabridge so tapedza kugeza pamwe kusati kwawanhawanda kumarket ndaigona kusvika ikokuya tinononga mabanana maorange toisa mubhegi ndozvataizofanira tichidya then kumanheru zvaigona tikana kuma 9:10 vanhu vakuita vachita vashoma ndaigona kusvika pachikenini kana kutenderera mutown kana ndamutanga chambomirira zvinazvo zvichingodonhedzwa navanhu pamotikari ukapaka but ikazosvika patime yekuti ndandakutokwanisa ndisina kana nebasa nekunonga mubini ndazosvika patime yekuti ndaimboti ndichirumbononga usiku asi yakazokwana nguva yekuti ndandisina basa nazvo kuti akati ndoswera ndichimbonyara ndirunyara ndachatiwo chinhu chendoa kuti ndandangozviona ngase zvinhu zviri noma kana kugeza kwandaimbofumirira kuti ndasina kana nebasa nazvo ndaigona kungoti chero nguva dzendafunga kuti ndichazonogeza ndidzodzo saka ndakazobatsirwawo naumwe wanamai wakauya wakandiona ndakagara mupaki wakasvika wakandiparidzira wakanditi mukoma tikunzwisisa situation yemuri mairi asi zvatingakwanisawo kuitira iwe yekuchechi tozotangira ipapo ndikabva ndidaiwanipa madirections ndikazoenda kuchechi kokumanheru ndasvika kumanheru takapinda service then in the morning ndopinda kanzi napastor wepo wakati mukomana since ati aine problem yakadai so tikwanisa kuti since kuchechi kusina musecurity tikwanisa kumbomisa kuntumbani anotibatsira ari
security ari ikoko tichipinda naye pachechi. I was so thankful ndikagara. Time ndandiri pachechi paya ndakazoita nguva yekuti pakasara pane toilet saka ndaipota tichienda kusango. Problem yakanatsotanga pendaka kuzonyanya ndikati kuzoyanga problem ndanga nayo yanga yemafits and already ndanda nayo yemafits ndaipota chigwina kana kutanga ngotaura ndega zvingenda zvakadaro. Saka ndakazoti umwe musi ndakapinda musango tinoda unozvibetsera ndakasangana nebanga rakaita ibakatwa so nanhasi ndichiri naro riko kwaMutare. Banga iri kutaura chokwadi zvandakarinungira inini ndandisina banga pamba pindaigara. So ndakangozviudza kuti no since ndisina banga plus inogona kuita weapon iri since pendiri kugara paya ndiri one kana ndiite security ndiwane chekudini chekushandisa kucheka nacho ndomandishandinongere ndakaita banga riyo. Then koita chimwe chandandinazvo anga ari maring 2 maring ayafuta ndakango zvaizoti panguva yandanda ndiri mutauni anongangosangana nechinhu ndongoti ichi apa ndikuchifarira ndongova ndaingoita zvekunhonga ndomafambira akaita situation yangu. Saka ndakazosvika patime yekuti ndanda kutaura ndega dzimwe zvacho dzimwe nguva ndaimbozvibvunza ndega. Time yandaimboti kana ndisina kumwa ndopendaimbozviita senombo dzinombodzokedzana ndombozvibvunza kuti apati upenyu hwandiri kuraramawo handiwo upenyu hwandaisoraramawo inini I'm capable of doing something else chiri nani pane zvandiri mazviri izvezvi. But ndikangotanga kungomwa doro chete ndatokanganwa nezvazvinongozviudza kuti zvakafanana ndichazongozviona kana nguva yacho yakwana yekuti ndiwane iri mubasa ndichazongozviita zvega. Saka kubva ipapo ndimunoona ndakatanga kushaya mashamwari weukama wanga uri padhuze neni panguva yacho iyoyo. They gave up on me. Then pakazoiwa nemabrothers angu nemasisters angu naamai kwaMutare hanzvadzi yangu iri muno muHarare. Wakazogara pasi wakati no situation nemukomana yawanzwa newe wanga uri kubulawayo kuti no situation yaani hanzvadzi yenyu kunoku kana kuti mwana aisina kumira zvakanaka torai mwana mudi munoti mukamubatsira sei. Ndakadzokera ndikaenda kumba ndikambonogara kumba kwaMutare. Ndagara kumba takambonetsana naamai tanetsana ndakangobvunza zvimwe pane mamwe zviya zvoti ndakangosvika ndakadhakwa ndikatanga kuda kuvaratidza kuti since panapa pasina baba inini since ndiri nini mukomana mukuru ndoda kuvaratidza kuti inini ndini baba panapa apa muri kupafambisa sei samabvunzire ndakanovaita ivo saamai apa since wariwo vari kutarisa situation yandiri mairi indiri kungouya futi ndakadini ndakadhakwa zvakavabata. Saka pakupindurana paya tinopindurana zvakanaka ndikazosimudza TV ndikaipanera pasi ndikapinda mukitchen ndikaputsa kitchen unit yavo yanga ine maplates yanga ine makapu. Time iyoyo ndichibva ndabuda futi ndikadzokera kupawa ndikanonwa ndikazosungiswa ndikaendeswa kukoti ndikambogara ivo pachavo takazotara pasi. Wakazotanga kuona kuti situation ina mukomana we situation haisi normal but already ndatopfuura nekujeri ndadzoka sempe ndakadzoka atinongosvika tikataudzana naamai takagara kuti zviri kwenguva but ndakazviri zvezve zvokuti ungogara sevanhu wakagara wese pamba but inini mupfungwa dzangu chaidzo ndandisikadi kana kugara pamba because ndaingofunga nezvendandakaitwa ndikazongonyepa ndikati ndakawana basa kubulawayo so ndipei mari ndikana nditsvagire yangu mari ndombodzokera kubulawayo because kuramba ndakangogara panapa nandizvikoni wakamhanya wakanditsvagira mari yetransport kuzotanga kunatsoona kuti ndapa mawani kana kuti zvinye zvizvo zvisina kumira mushe ndandadzika basi ndamubulawayo. That's when I started asking myself, right, since ndasvika mubulawayo macho ndakuchinanga ku
ndikangozvita anyway handindoziva makona ndichaona nekutamba ndangodzokera futi ndikangotanga unogara futi pai mustreet so munoona upenyu wakazondisvitsa panguva yekuti ndakanga ndakuzonatsorwara njere zoti ndandisingacha kwandiri nguva yacho zvazviri normal because ndandisingaoni kushata kwazvo asi waiona kuti zvinhu zvazvisi normal wanhu kana neugama waiona situation yandandiri mairi pane nguvawo yoti kana pamwe ndeti kana ndiri soba ndopedza ndaimbokuti kana even unyange ndikaita nzara ari masikati kuti ndinorimirira bhini fair ndandisingakwanisi asi kana ndakadhakwa ndainzwa zvingoda zvakangofanana zvinongana basa ngati uroramira iwe kana kuti uroramira upenyu hwako saka kwandiri nguva yacho kana ndakadhakwa zvina zviri normal asi kana ndisina ndaiona kuti aiwa zvako hakuna upenyu hwakadai so ndairimbosvika pamutime yekuti ndakagara ndega so ndaichema kuti but why mwari wangu mandisiya kungodhakwa chete ndoziva kuti zvichazvita zvega asi pendakazotorwa nehama dzangu ndikadzokera ndikaenda kwaMutare wakafunga kuti pamwe situation ichanormalize asi amai chaivo ndandisingawaoni kana zvawaitaura naiwe waitonityawo nini wangu wakasvikawo patime yekuti waitombogara wega pasa kuti ndinoona situation yahama iri is capable of doing anything kana akadai so munhu saka nochitaura naye ona pekutangira nepekudini pekugumira saka unoona pamba papasina mufaro ndikatoti naiwo taigona kungotaudzana kana ndiri soba kungodhakwa chete dzina dzakatacha asi ndotenda nenguva inoeni ndapiwa naMwari because kubvira pandangotanga kungova soba ndingangoti half of my problems ndaipapo ndikati ndakanzonga ndarerukirwa because ndakukwanisawo kana ndinokuwana pekutangira zvichafanana nesituation yandandiri mari ndinogara ndakangodhakwa because ndakukwanisa kutanga kufunga kuona kuti kwanisa kuseparata zvinhu zvakanaka nezvakashata zvauza banga ramakanhonga riri chamakatanga kunhonga chibanga vanhu marini ndakatanga kunhonga ibanga banga ndipamagara naro ndagara naro muinaro mainzwa sei mini banga iri ndoziva kuti even nanhasi muchinaro ndinaro banga iri ndaifila safe ndaizviudza kuti ndongoda kuona kuona chero anongosvika pano ndoda kumuona iye kana even dzimwe nguva kana ndaitozonozvidzora kana even handitiri kubhawa dzimwe nguva kana pakaita munhu anotaura zvinhu zvisina kana musoro pamusoro wangu kuti haiwe uri baranza una kana chinhu kusvikira dzungaira ndaimbosvikirwa neimwe pfungwa yekuti but ndikazomuona time ndomubedzera imwe ndikatozombomuudza kuti but iwe chinoita kuti undijairire inyaya yekuti unoona ndakatyoka wani muoko ukadislocata but fair chaivo iwo unazvo unondiita saka ndandakuda kugarwa nomumwe mweya wekuti munhu chaiye ndandakuda kumuona unga uku kumaringa maringi mangani maringi anga ari mairi makanhonga aise pasame place anonga on different occasions akaita sei maringa anga ari ebras imwe yacho ngekadaita umbe imwe yacho ngekaita diki saka kana imwe yacho hombe imwe yachidiki handiti kureva kuti diki maipfekedza pachigunwe chidiki diki maipfekedza imwe yacho ndaipfekedza pachigunwe chihombe imi makazvitarisa is it coincidence kuti munongonhonga maringi anobva asikofita chigunwe chidiki obva asikofita chimwe chigunwe chihombe mogara makapfeka imi muchizvitarisa ini makanhonga on different occasions ngandimbotorewo through pamarings andionesei kuti imimi even takatarisa pazuva ranhasi tichidzokera kumashure handimunawo futi even nanhasi iko zvino pane petakazomboenda tikanobatsirwa neprayer ndauya kuharare taenda kumunamato kuchechi ndopendakaona ndikazori pendakazotanga kungeina conscience ndakazoona ndisina maringa makaenda nani kuko ndakaenda
nesister yangu nemukasha. Amai uyemugara nditaura nemukomana magena conscience manzwa nezvazvo maringi aya vakati chi ende vakabvisirei pamuri maringi aya sekutaurwa kwaya waiita waiti ndakajoiniswa satanism. Right, vakubatsirai kudaro handiti vachiti makajoiniswa satanism imi makati chii because ndimi muri kunzi makajoiniswa ndimi nemaringi acho izvi zvataurwa nemweya handiti inosanda kubvunza kuti maringi amakaona kuti makati makanhonga saka toti ipapo mupa clarify tione kuti mweya uri kunyemba yava kuti imi muri kunyemba kana kuti pane mumwe ari kurasika tidzokidzane pfungwa maringi amakaona kuti maringi kutaura chokwadi chinhu chendiri kunatsoziva maringi andakaanhonga but ndichanhonga handina kuanhonga panzvimbo 1 ndakaanhonga on different occasions. manhonga even maafika pane here zvaaikupushai kuita kana kucommunicata nemi kana kuita sei? Ndingangoti chendakati natsotanga kunatsonzwa mandiri ihwo upenyu hwendanga ndichirarama hwekuva ndega ndichidya kana mubhini ndichirara kana mumafloors emumastreets pandiri inini yanga zvava zvinhu zviri noma handisingaoni kushata kwazvo panguva iyoyo because ndaingozviudza kuti anyway situation iri mandiri kuti ndifunge kuti kune kumba kwendinokwanisa kudzokera kwamutare pfungwa idzodzo dzadzisimo mandiri ndaitongoona upenyu hwekunga ndingori ndega ndichidya mubhini seizvozviya ndichigara mustreet kwandiri zvazviri situation yanga iri noma. Handiti amai makadi ndiripo ngasimba chiripo ndinokutendai amai nemwoyo wekubereka nekugarawo pasine mhuri kuti mukomana abatsirwe. Imimi pamakazviona kuti mwana wangu ave nedambudziko saamai zvii zvakanga zvakuitika mukati meupenyu hwemukomana? mukomana achitanga ndakatanga kungozvinzwa ari ubulawayo tikati anoita zvinhu zvakadaro ari ikoko kana aona dambudziko riri basa rapera munhu pamba hauna kudzingwa unongodzoka ipi pamba semabviro awakaita tikatomboti angashaya basa here rekuti ashande kuti awane mari yebhasi yekudzoka ipi kumba. Taiti dzimwe nguva kwamutumira mari yacho yekuti auye mari yacho aizoti mari ndazoshandisai zvazodai svika apa akazokuwara achiti ndatsikirirwa nemota atanga kutaura kuti pari kudiwa mari yekuti ndirapiswe. Tikati mari yekuti irapiswe mari yacho inouya sei ikoko foni haana saka ndii tikati communication yacho inonetsa kuti ndotipa mumwe munhu mari hatizozivi kuti mari iya yasvika here nekuti munhu atomboona mari yapinda mufoni make zvinonetsa svika iye akazotsvaga nokunga mari here kuti akatumira bva auya batatomboedza kuti tiende naye nesista yacho iri kutaurwa nemukwasha iri yakaenda kumusangano ari muno notika pamwe achangosvikawo kana tichiri pakati kubva achiti mama zvauya mukomana todi vatamboenda kugenerari vekugenerari vakati dokta wekugenerari akati mukomana uyu zvaari kuita izvi zvinopera zvemafitsi izvo zvezvo dasagara patv kwenguva yakadi yakareba anosvipa nguva yekumborefresha asaramba akatarisa tv zviri kungoita nge madokta amwe chete zvakataurwa kubulawa ndo zviri kuya kutaurwa kuno kwamutare but vanhu vari so different atadzoka kumba achiita mafitsi ake paaizoita mafitsi pane pamwe pekuti mafitsi aiita anga asingatauri but pane pamwe paaizoti aita mafitsi kana kuti before asati aita mafitsi angotanga kuita ngekakuku skrima so askrima zvezvo ototanga kutaura kuvhosheya kuti ari kutaura nani anotaura kubva kana kuti akatanga kuma6 otaura kana kuti kuma8 dzemanheru kunoedza ari kungotaura nini nawacho kuti naiwe tiri kuda kurara kana uri kutiitira chii uri kutiitira noise omboti nyarare
wosimudzira. Saka ndipane pamwe paya pekuti vanhu munozotongoignora wosiya munhu akadaro achingotaura. Anenge achiti chipa. Zvaitaura zvacho isati zvinzwa anoti inini tiri pane pamwe pandakatonzwa achitaura aitaura nesister yacho mudiki ari kuchechu. Ndio aitaura zvikanzi usaende kumberi kwangu baiwe handisi kuda kuti vanhu avo vakuone tiri mumatare. Saka ndibva ndachitoti mai akati mama ngatinamate tunamate. Handisi kutoda usambopinde bamira ndimbotanga ndapedza nevanhu ava ndiri kutaura navo titori mumatare. Ukaenda mberi kwangu inini vanozokuona iwe handisi kuda kuti vakuone. Saka nini ndo pandakati matare vanhu vari kupinda navo matare ungozvibvunza uchizvipindura nekuti hauna chaunodiwa chaunokwanisa kuita. Ndatoshaya kuti unodiwa ukamboendawo uchimbopuhwawo mvura dzekuti munodai muchidai zvinomboita ngezvatimho. Asi kana zvangokwidza pamusuwa zvinenge zvakakwidza enda aitotaura. Uzouya pane pamwe paakatouya ari makuseni ningi nachanga atomuka here indandisati but kwakwa mapasti dzakuenda kuma-6 touya kunoka pabedroom pa mama vana vangu wasvika here ndikati vana vandachimuka kwakupfeka kwakuzokimura dhobva ndabuda ndikati unotaura vana vapi kweyiwe zvikanzi ndobvunza kuti vana vangu wasvika here ndikati wakoya nevana here panapa iwe wakoya uri wega Denzel naHezo havasi panapa hanzi aiwa handisi kutaura Denzel naHezo pane vamwe ndikati vamwe vacho ndowanani anotovarara vachitaura usiku hwese ina unobvunza vanhu vangu vachitaura navo ndobva akabva akudzoka kwangu kuti halo pasina foni wasvika here sister yacho bva yazosvika akangosvika wachitaura kudaro. Saka ndakabva nangoshaya kuti ndisheye kuti zviri kuda kureva kuti kudii ende zviri kuenda ipa handina kuda kuti uedze kutaurira vamwe vana sekuru kuti vana sekuru ndo zviri kuita mwana hapana kana one akaresponda. Saka nini bva ndachiti ndodii inini ndiri muroorwa mukati memusha. Saka ndodii kana vana sekuru vacho vasi kuuya kuda kundibatsira. Munhu wandaikommunicata naye uyu ndiye musikana wangu mukuru iye ndiye second kozouya third year last ndiye akaenda kunogadzirisa zvinhu zvake zvaari kugadzirisa zvekubasa kwake. Saka ndikati tese tachiita vana namai asi pari kuda hama dzinonzwawo situation iri kudii iri kubata muzukuru wavo but vakaramba hapana taakungozviita as a family. Ndikabva ndangoti notodii ende apa isusu tikapusa tisi tine dambudziko iwo kudzimba dzavo kwakadii kwakanaka. Ndopatakatanga kutoti todii takaedza ndikatomboenda naye iye anoziva pane pandakatomboenda akataurirwa nevamwe madzimai akataura zvaakaita zvekubata kuti inini ndakaenda kwatakaenda ndina nasekuru ndikapuhwa ndichiti ndiri kupuhwa mushonga semushonga welaki. Mira ipapo mukoma ndinoda kuti tidzokere ipapa pana amai avo handitoda kuti vatauriwa taurai nyaya yasekuru yemushonga welaki. Pane kuita ndakambofamba sezvamunongoziva kuti mukufamba sevarume mungurayirwa unono hapana sekuru vari pakati apo kuti kana uri kubasa kana uchida kukwiridzirizwawo pabasa zviite senge zviri nani. Ukasvika ipapo hapambodikani zvakawanda unongosvika ipapo unozongotangira ipapo unowana pekudini pekutangira petongoramba urongoshandiswa ngori general end. Ndikati nino ndakazviona serari rizano kwaro ndikanosvikawo ndakaenda pana sekuru avo ndakangopiwa ndandichiri kubulava ndakanosvikawo ndikapuhwa nakuti rakaita sebande so ndapiwa ndikamunzwa amunosvika mogeza mapedza kugeza mungutaurawo uchikumbirawo zvaunoshuvira mukati meupenyu wapedzawo zvinorasa pamharadzano ndikangoitawo saizvozvo. Asi petakazotanga kufambawo nanamai pakambotaurwa nezvenyaya iyoyi but ndakamboramba anoina handina chandinoziva panyaya ibanda riri kutaurwa nezvaro handini nezvisivi ndichifambira ndichimboenda kana kun'anga stuff semunhu munoziva semunhu semurume unomboitawo
kuzvidefenda but unonga wachiziva kuti apa nyaya yataurwa but unonga wakuzongo ndandagarawo nepfungwa dzaidza kuti vamwe vachazozvitorawo sei, how are they going to accept me into the kana ndichatambirika sei mucommunity. lazoni waunze pamwe vanotora chinhu chida kuroya vanhu but vamwe vatozvitora chitichi ndezvangu ndichizvitora ndichizviudza kuti hani ndoda kutondiona kusimudzirwa pabasa nekuvandudzika ndiwewo urumaoneka pane wangu ndomatorero ndangakazviita. Saka amai richitaurwa kumweya mushonga uyu wakanzi wakaenda pana nasekuru hanzi chii chawakazoita mukati meupenyu hwemukomana? Matauriro zvakaitwa akati mushonga wamakatora hauna umira mushe but iye vasati vatotaura akataura kuti mushonga uyu inini pamberi apo zvinhu zvakazonochinja. Mwana wangu bva atanga kurwara, arwara bva ndaenda kuna madzimai vamwe vakandibatsira zvekuti mwana akatorwara zvekuti kana kupfuura aidi aipfuura, asi madzimai vakandibatsira vandibatsira zvazvaita ngezvaanani patagara zvakutoendeka zvazvazodzoka futi zvakundinetsa futi zvakuchiti zviri kuda chi zviri kutoda sacrifice. Ngo mashandisa mushonga nditi maenda kunourasa mushonga uyu muchipiwa nasekuru aya maconditions amakapiwa angarichi pakushandisa kana muchiri kurangarira? Wachindipa zvawo hapana mhiko dzavanga wakandipa ndiri kunyepa ndandakangonzi munogeza waita saizvozvo asi ndakangopiwawo mazuva ndikangoti mhiko yandakapiwa rimwe chete unza ndisaite zvepabonde kwemazuva 3 ndomamirira zvakaita nemudzimai wei ndobva makaichengetedza mhiko iyo? Handiti mwana azorwara pamakana naye kumadzimai, madzimai akasvika kuti ichi kuna madzimai ndo wakasvika pavaitibatsira wakandiudza nezvenyaya yebandiko iroro but panguva iyoyo since taifamba nemudzimai ndakaramba but handina chinhu chakadaro chandoziva. Ko zvamuri kuti zvakazodzoka zisataura namai handisi zvavakaudzwa nemuprofita kuti pakazotaura nyaya yekuti zvakazodzoka zvaakuita kunge zviri kuda sacrifice, chii chakanga chaakuitikepo? ndingatingati dzokei mbichana mumasure ndopenda kubasa patime yacho pinando kubasa zvinhu zvakatombochinja mari kwatakakuita tuchitamba muhomwe asi pakazoita ndopenda pazvakazotanga kungoflopa nekufamba kwenguva ndokusvika ndazodzingwa kubasa. Asi ndiri remember pane pendakazomboita sendairota ndairota apa waita ndiri kuona ndichinzi parudikana mwana then pachitaura nezvenyaya yemwana aitaura ndiani muchirota pamaimungurupe handidi kunyepera uneva pese pendotaura ndinonga ndichingonzwa mavoice asi kuti chiso chake kuti ndikudescribire kuti akaita sei munhu asati ndakambomuona kana kuti vanhu ivavo ndisati ndakambovaona chendinongokwanisa kungonzwa mavoice asi nguva yandinenge kana even ndinenge ndichitaura inini chinozotoitawo ndizive kuti ndaandichitaura ndinenge ndakutoita zvekunzwa newanga wachinzwa kana kuti ini makuseni peneka kana kuti panguva yazvinozopera pendinoita sendapengenuka ndinozongonzwa nekuva wiki kwendinanga ndiri nepain kuti no panapa pane zvaitika kwandiri. Dzimwe nguva ndaitosvika patime yekuti zvikandibata ndailuza conscience zvokuti kunyange even pamba chaipo ndotadza kuziva kuti kati panapa ndiripi uye ndiri kutsvagei kana ndakauya sei. Pamavoice aya ndechirume ndechikadzi tichida kuti dzoke kana tomachimbidzana
ringave voice here rekuyi kwamakaenda muchinopiwa zvinhu zvezvi kana kuti mavoice aya you can't even tell kuti ndakamboridzwa mavoice aya ndiri kunyeperai ini nguva zvinenge zvichiitika izvi ini pachangu ndinge musiri munyika ino nandisiri munyika ino ndinotozoita zvekunzwa kunzwanga uchiti zvakati nezvakati nezvakati ini chendinozongonzwa kuti pane zvaazvichiitika pandiri ipain nekukanganwa kana even chinji ndandiri kuita kunyange even ngatiti zvikandiita kana even kwean hour after that an hour handikwanisi ndagaina conscience handikwanisi kuremember kuti ndandiri kuitei after panguva yapfuura patime yakarwara mwana pane kurota kwamakuita tisati taenda kudzokera kuna mai imi sababa vemhuri chekutanga makamira pang'anga handiti ndinopiwa mishonga yekuti musimudzirwo pabasa ndobva kechipiri mwana azorwara mubva maenda nemudzimai ndobva maudzwa ndozviripo ndobva marapa pane chepamakazi mudzimai haapo izvi ndiri kunzwa kunzi zvakuda mwana wako akambinga atorwara akanamatirwa nemadzimai pamakaenda muri 1 kuti regai ndinobatsirwa nekuti zviri kuitika pamhuri yangu kaizvi hazvisiri izvo kwendaienda kwese ndichida kunobatsirwa panguva yekubva ipapo kwakwa kuna ana madzibaba asi pese pendaienda ndaisvika ndichinonzwa kunzi baba zviri pamhuri zvinoda kuti munamate kukubatsirai hatirambi tingangokubatsirai asi situation yemuri mairi at the moment hatiri kunyeperai yakuda Jesu nekuti mega pachenyu hatiri kunyeperai hamuchakuva mukundi ndaingozvitora sezvinhu zvisina basa ngoti sezvo ndangobatsirika kana kuti ndikabatsirirwa nguva yacho iyoyo kana dzimwe nguva ndaigonomboita semunhu ari willing kuda kupinda mazviri zvekunamata asi ndozongoti ndabva ipapo ndikazongotanga kungonomwa chete ndizosiyana nezvazvo pane here mamadzibaba akataura kuti situation yenyu yakabva kupi yamuri kunzi mamuri ezvinezvi munoda kuti munamate pane madzibaba vangobata tsananguro yekuti zvakabva nekupi ndikati pakambotaurwa nezvemamwe mabatiro endaiita inini ipo paya pataurwa nezvekubata kwendakaita then pakazomushonga welaki then pakazotaurwa nebackground kumusha no mumusha menyu pane mumwe kubatwa urimo asi hatingakutsananguriri zvedu kuti kubatwa uri kubva nechepapi sinzi muri paukama asi zvetingangokuitira isusu tingangokwanisa kukubatsira kuti ubude mukati mesituation yauri mairi amai maenda pamupostori apa pasi pobatwa akasikubata kuti mukomana uyu akabata aitobvuma iyeyo ndiye aitotaura nekuti madzimai akati madzibaba taurai mafambiro amakaita bva atsanangudza atsanangudza bva azonzi ndiri kuona baba wakarara apa ndiani zvikanzi ndibaba vangu zvikanzi vanonzani bva ataura kuti vanonzi Shadrack madzimai bva adaidza Shadrack katatu hanzi Shadrack adzimidza musoro katatu akatidzosera zvinhu kwawakazvidii kwakazvitora ndinokupfuudza madzimai bva anamata akatidzinza vati no usapfudze ndabvume kubatsirika bva ataurirwa zvekuita namadzimai zvikanzi madzibaba mukonde munoziya here endai pamukonde munotenderera katatu muchitaura pai zvamusinga zvinhu zvamakabata zvacho kuti zvidzokere kwazvakadii kwazvakabva akatotaridzirwa mukonde wacho nezvimagomo zviri kwamutare zviyezvo bva afuma makusenda akatomuti chimuka uende kuma6 bva mukabva yaenda focho uri pamba unonyatsotoona kuti munhu uyo akakwira asi kuti ndizoziya kuti ataura here kana kuti atenderera hauzosi mirai ari pana mukomo makanotenderere pamukonde handina kuzotenderera mazvinzwa makamuchiriza here kuti haana kutenderera saka ndibva ndachidii bva ndazotaurirawo sister yacho iyo ari kuchecha anogara kutown
nekuti akanzi aenda anodai takangoenda tiri tu kwamadzimai iwo ndatongoona kuti kuramba ndakangogara nemwana hazviiti unoita ngosina rudo nemwana nekuti vanhu vangu kuti rapisai mwana ndikati chirega ndikuti mwanangu handi pane vanhu vandiri kutaurwa kunzi imboendai pana mainhingi abva tagara vakazouya mwana wemunin'ina wababa acho munin'ina wake ndati mukoma wangu kunoku vari kurwara vekuti tisakatobatana tisi family yacho imi nana mukoma wangu saka toshandira pamwe chete hazviiti vakauya bhoda kuedzwa kubatsiridza kuti mukoma chii chiri kunetsa akambobvunzana nemukoma wacho nasista wacho ndandiri mumba hangu nevasukuru vangu vakanovhunzirana panze pavharanda ndanditori mumba ndikati aregai vabvunzane sevana wanyamunhu vakabvunzana nyaya dzavo panze vapedza kubvunzana nyaya dzavo panze akamboramba zvaanga rutaura kuti unombodiwo unombozvidhifendawo hanzi akamboramba chaiko kuramba chaiko kuti akana handina akazobvumawo kuti izvozvo zvandambotaura kuti ndakabata zvelaki izvozvo ndo zvaakataura kuna sister yake nebrother yake asi akatoita kuridza hanzi akatoita kuridza tsamwa akatomufamba edistance kubva pavharanda kunokuda kugedhi vaaridza tsamwa kwakuzoti ndakabata saka nemukoma way forward zvinhu zvacho munazvo here tione kudii timubatsirike kana zvichiita kunodzosera totsvaga mari toenda kunodzosera abva abvuma uyu sister yacho mudiki ubva atsvaga pana apostle wamwe wekumaraini kwaanogara kusakubva kati sekuru pana apostle wati vanozvigona kana paine zvamuinazvo kana musina asi zvakuda kuti mude munamati ndokuti zvinhu zvipere kwete kuti mungobatsirwa musinganamati ndopa zvakabva zvachinja akati maakundipfuma kuti ndakaromba ndatatonyarara nyaya yacho hatina kuzomboendera mberi bva tatosiyana nazvo uzongoona futi kuti grami tanyarara takatomboita tongosiyana nazvo uzongoona kutoti paakuramba achingoita futi mafitsi aya nekutaura kuyo hatichanyatsodzwisisi mafitsi kumuchipatara zviri kunzi zvinopera kuti ifitsi iri yega here ifitsi chaiyo here kana kuti pane zvabata pamusoro pefitsi ipapo ndozvinhu zvaya zvakungotidi zvakutinetsa zvikatazongosvika pakuti todi inobva ndaenda kurufu kumhondoro ndazotouyawo pano ndichitega ndione panogara vana ndanisani ndapaona ndaiziva kwaigara kare pandapfuura nepano kwashabva atoti ndatoti ndauya ndarara mangwana ndakuenda mukwasha akati mama zvinoita kungouya kurara zuva 1 tatozoita wiki ndiri pano kwakuenda kuchechi patakaenda kuchechi ndopatakazotaurwa zvikanzi tsano wenyu ngavauye namadzibaba tiri kuchechi kusowe ndopatakafona kumba kune munin'ina wacho kuti itoipa daleki dezimari yatakutumira kuti atokwira mangwana chaiyo nokutozogara kwatakaita kuti aone kubatsirika tiri panapa nezvaitaurika zvacho nezvaakazobata zvacho zvimwe zvakazobatwa nofunga sister ingatauri zvakazoitwa hazvo ndadzokera kwamutare zvaizotaurwa kuchechi asi tiri kwamutare zvandataura izvozvo ndo zvakaitika imi mauya kunoku makaenda kusori kunoku pane zvakazobatwa here muripo ndicharememba here vakangosimudzwa vachinzi chiko zviya ndichaziva vakangoti ndichaziva ndifuna kuti pane chakataurika beni vakangopiwa muteuro zvakazourika vakangopiwa muteuro wekushandisa zvakazosara zvichiitika inini ndaenda kwamutare ndautaura chikoti panyaya yemafuta mafuta pane imwe chechi ndakati ndada kupinda tiri kuda mvura ndakata chechi yeapostol pendakanobatsirwa kuti chinamata vanonditi patinoipinda next service moya nemafuta yamunozora ndinokuenda nawo ndakanotora mafuta ndikaenda nawo ingori lotion yanga ingori lotion ndaenda nawo mafuta aya ndo vakanoitirwa munamato iwo semataurira waindiitira wakandiudza vachiti
mafuta aya ndemabatsirire etiri kuita ndekuti mwana chekubata chinobatika mwana ndomataurira waindiitira ndovano mubato wemaoko kana even unga wenyu mutaura kuti munogona kuita zvekukanika kana chero chimungakwanisa kuzongosangana nacho at least chingakwanisa kuti muwane raramo saka ndomanamatiriro ndomabatsirirwo endandakaitwa pamafuta zvakawanda nangwama ndandina kuzenge ndazoziva kuti ndomamirire zvakaita zvokuti dai kwakuri kuti kuudzwa andanomodzekamusenziso nditaurira kuti no nyaya iri panapa isusu apapa takutoita zvekubata kana kuti tingati takukurombesa dai wavandiudza saizvozvo inini hangu pachangu ndakazvitambira nenzira nasikara ndaingogona kuzongoti hai beta hangu ndife ipapo muri right mpo ndabva ndakujekisira ivhini kana pekutanga ndatoti imi maenda kunotsvaga mafuta kana zvichicha menotsvaga ichi kuti imimi mushando wenyu maoko usimudziriki ende kana wasimudzirika amai venyu mugovabvisa kana panzvimbo yavari mukati meupenyu hwavo kana vaimbodya chingwa chiti vanenge vakudya chingwa chine mazaini epekoni munza ndataura ndo yanga iri vavariro iyi kana even kwese kwamakaenda kana kumadzibaba kana kuti vavariro yenyu yanga isiri kuti muuraye vanhu kana muite sei vavariro yenyu yanga iri kuti upenyu hwenyu mimi huchinji pawakanga uri handiti makazozviziva sei kuti izvo zvandapiwa kaizvi mafuta kana aya ukukuromba chii changa chakuitika muupenyu hwenyu ndingati kubva pandandingori ndinawo mafuta ayo kuti inini nditi ndine masainzi indikakuudza kuti ndaiona izvi neizvi kuti kwakurombeswa ndinganyepa inini ndandiri munhu yanga aizviudza kuti situation yandiri munhu pane one day pane zvichachinja for the better part of my life ndomaudzire ndaizviita saka kuti nditi ndaiona chimwe chinhu chakanyanya kuipa pane zvaitika pandiri zvizhinji ndikari kuudzai ndichiti ndaita zvekutozoudzwa kunzi wazodai bakatwa iri mane makore mangani minaro bakatwa iri ne 1 year komarini ndaina 2 years ko mafuta ndingangoti ndauda kukwanisa 3 months akukwanisa 5 months handiti avanja dzimechitaura mati mafuta anonhuwa zvichwadi zvokuti munenge makatogara mega munototanga kutoti hei chii zvinhu zvinotonotisika kuti ndivana vatondiseka ndichienda kunofemedza mafuta avo zvikanzi kwa mamachini ndikati munzwa smell iri kunhuwa anko mudining nesmell iri kunhuwa mafuta avo zvakatosiyana tikamatsvaga munogara zvinhu zvavo tikamashaya saka tisuzuva kuti ari kugara pai mafuta iwayo handiti anogara pai mafuta yamukomo endisei muchavika mafuta aya ndiri kunyembera mafuta aya inini kana kurumbwa ndiro ndisina kana mupoma wega ndandakaisa mushewa kana ndichimada ndongosvika ndichimawana pendandakamasveta mushewa asi vanhu vakaenda kunovatsvaga havaoni asi mukana mada kwazora mutongo atora ipapo mutongozora handidi kunyembera kuti waimbosvika wachimatsvaga ndototanga kutonzwa nawo izvo ndizvozvo parapa hatizoita dare renharo ivo vanongotaura kusaidi kwavo ivo kana vakapinda vakashaya ndizvozvo imi mukapinda mukaona ndizvozvo hatisi dare rekuti tira kuti munhu ahwini argument no idare rekuti tibatsirike shura racho rekuti mumwe akapinda washaya mumwe apinda waona ndoratigadzira panapa ndoda kuti zvinhu izvo zvisaitike kana tisi tikapinda toaona aripo kana akachena handiti kana zvinhu zvakashata zvose zvoparadzwa saka hatisi argument yekuti aiwa vanozoda iso imimi ende ndinotofanira kuti mashamisiko kutaura kwavari kuita kuti vakapinda vana ashaya asi mukapinda munoita sei kwamuri it's normal handi mazvona kuti mafuta angu kandara kwada ndaona ndoazora ivo vakapinda kuti but mafuta ari kuzorwa natsano anonhuwa but ndapiwa vosikuona chi hapana kana iko zvino ndotoshamisika wachindudza kuti anonhuwa because imamuzvinzo inini ndonzwa chinhu handiriyo no parrai
Mhiko, ndaraudza kubva kwamuri. Chii chamuri kuda pazuva ranhasi mukati meupenyu hwenyu? Chii chamati nini regai murume auye titaure nyaya iyi tichienda pamberi? Shuviro yenyu wapazuva ranhasi ndeyekuti chii? Chekutanga chandiri kushuwira mukati meupenyu pazuva ranhasi ruponeso kubva mune zvakaipa, nekuyambutswa mukati mematambudziko endiri kusangana nawo. Ndiri panapa, I'm a family man. I'm a father of 2 children. Izvezvi wana wandiri kutaura nezvavo vakatariswa namai vavo. Namai vavo takaseparata. Takaseparata, that was 2014. Since then, ndiri kunyeperai. Handisati ndavambotumira kana dora chairo chairo kuti ndikwanise kutarisa kana vana vangu. It pains me a lot. Shuwo ndinave kuti ndikwanise kunga ndakatarisawo vana vangu, asi under situation yendiri mairi izvezvi handishandi. Ndaingorarama upenyu kugara ndakangodhakwa, ndakutongo munhu yangoti menu chero zvezvangoita inini handisina kana basa nezvakawanda, asi pandinonga ndiri soba ndo pandine nguva yekuti ndikanyatsofungisisa nezvavana vangu. Izvezvi mai wewana, I always include him in my prayers angu. Pese pandinonamata ndizvi ndosvika pakumukumbirira kuna Mwari. I know even though takaseparata, even though takasiyana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, asi tenzi She Samasimba ose ndikumbira kuti muwe naye mukati memabasa ake, nekuti pane dzino nguva tarisai mwani ndiye akatarisana nebhedheni yewana. Munoona zvese zvinhu zvinondibata mukati mehana yangu, zvinondisvitsa nguva yekuti inini ndega I have failed kuti ndiprove kuva baba mukati muupenyu, kuti ndimire wapo ndiwo munhu ane chimiro, vanga chinonzi iro. Toda kuti zvekuti iro zvipere ndandimazvinza yakanga itomboti inguva yacho, asi toda kuti rimwe remazuva nyaya yekunzi iro ripere zvipenzi handiti upenyu hwenyu huve chapupu. Chandira kuti tivimbisane nemhuri ndechekuti makaenda kwamakaenda mukanotora zvamakanotora muri mega pasina vemhuri, ende zvinhu zvichiitwa katomboti kana ndikatiti muchivande, kunyange zvazvo zvisizvo kuti vanhu pakandezvekuti pane vanhu here osikuti ve kuti zvamaitenda muchitonotsvaka kuti ndibatsirike, hama pasina, isusu kana pasina. Ini ndokuvimbisai kuti kwandinokuendesai kuti munobatsirwa ndinenge ndiripo, nekuti hatidi zvinozotizora madhaka mangwana. Toda kuti kana muchiromba murombe tichiona. Ende nezvatakuita ndezvekuti kana vemhuri dzenyu vari mapostori, handiti, kana vemhuri dzenyu vari mapendakostal, kana vemhuri dzenyu vari n'anga, vamwe vanoti pakati hatiendi, asi zvinezvi takukumbira kuna Mwari kuti Mwari isusu chero pamati tiende, toda kuti tiende ende pave pakachena. Munza, kana ndiri mupostori, kana manditi godobori uyu ndiye ari kunondibatsira, ngaanondibatsira pachena, ende kundibatsira kwacho kuve kuda kwenyu imimi, kuti hama yedu yatiri kufamba nayo isarambe ichita ichirombeswa. Kana tichizenge taenda ikoko, handiti, tinogudzokera futi kumachechi kwedu baba, isusu takaenda pakadai, titariseiwo kuti hapana here zvatakaita zvatakauya takanobereka ipapo, nekuti takaenda tiri semhuri. Iye zvinezvi hamuchaenda mega, makwenda naamai nemunin'ina kana hanzvadzi iripo, panofanira kunge paine kana mumwe chete uri mhuri kwenyu kuti agozopupura. Kana vakanoromba vari 2 zvauya vari 2, hatida munhu anenda ari 1 nerandi munokona kuti pese pamaenda muri 1 imimi pari kuunza matambudziko. Makaenda kumupostori pane mafuta ane nyaya,
makaenda pana sekuru vaya chimudzi chichi chane nyaya handimukuzvona apa iri vava riri kuti upenyu hwenyu huendere mberi ende zvimwe chete zvapatagara pana patira kuti upenyu hwenyu huende mberi asatira kuti mende muri wani handimazvona saka iyo ndinotenda mukomani kuti imi muda kuti upenyu hwenyu tisi ushanduke tinokubatsirai ende tisakudai so toda mwoyo murefu zvina maana zvokwe 2 years hatisi kuzvitarisira kuti zvipero kana in 2 days kana in 2 hours handiti zvatoni nguva yakareba zviri pamuri saka zvakuda kuti paite mwoyo murefu. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.